ichokwadi muri yeZimbabwe chobva kumashure ndaita rombo rakanaka ndiri pambari pamusika zvakutuma tuma neumwe murume anozikirwa nezita rekuti Madhau kana kuti Bababoni. Bababoni vakadi vakadii Bababoni? Vakanakisa. Munotaurisa kuti muri yeZimbabwe ikonze. Bababoni munobva kumusha kupi? Pamurewa. Pamurewa. Imimi Bababoni makaroora here? Ndakaroora nevakadzi vano kwanakita vashanu. 5 vakadzi. Vakadzi. Vakadzi nevana Bababoni vanhu vanoda kudya, vanhu vanoda kuenda nevana vanoenda kuchikoro. Bababoni imi munoita basa rei kumbari? Ini ndinoita zvebasa rechidoro asi ndinonyenga vakadzi vasada kuiga mapoto. Ndio vamunopfimba? Munoda vakadzi? Handiti ka. Ko mutupo, mutupo munoera upi? Ndoera dzomatemai. Dzomatemai. Saka vakadzi ava vari kupi? Vakadzi wangu mukadzi ndiye ari pamusha. Aya, ko mune vanga ari matipire vashanu wani? Vashanu ndo vandoitisa zvapa. Uwo vamo magirlfriends? Wese wese anobika mapoto. Muri kureva kuti vakadzi vese vanoita zvokubika sadza mumbare? Kusvika kuzasi. Vese vakadzi venyu? Vakadzi zvezita here kana munoita sei? Ndinonyenga mukopidza kutaticha. Hai. Hai. Hatidi kudzikadzika, hatidi kudzikadzika, hatidi kudzikadzika nemashoko akaipa. Toda mashoko akanaka. Tati, vakadzi ava makavabvisira mari here? Ndinovabvisira mari asi kuti vanondida ini nekuda kwekuti ndimunhu akasununguka chete. Asi mune zvamubatsira munovaitira here nechingoro? Handina kuropa kana kubiya asi vanofunga ndakaropa asi ndakawada vanongondida. Orait, Bababoni nzo matemai doro munomwaripi? Doro ndomwarisi. Ko kanonzi kambwa? Kambwa ndinomwa kuti kana tinoenda shaiwa mari. Ko guka makapera mutoriro? Guka muyo ndakatopinda mutoriro ndakapinda asi ndakazosiya. Chamakasiya? Apa muri kutoda senge makatotsva wani? Apa ndagara ndakatotsva. Kutsva kwandakaita ndakatotsva nemasikati. Nekuda kwekuti mabasa kwa... Chakutobatwa zvakuna Daniel Matanga kwanzi vakadzi vepambare vanoda zvinhu. Mabasa pangu pane masikati. Ndimwe masikati. Saka imimi mune vana vangani? Vano ndinawe nanokwana kuita 4. Vana venyu? Vana vangu chaivo tingazive kana mukadzi akatiitira utsinhu. Alright. Orait, asi chamunoziva ndechekuti mukadzi wenyu anoita vana venyu. Shoko ramataura rei ramunoshedzerwa nekupinza mukati here? Saka orait, vana venyu pane vakuenda kuchikoro here? Apa pane 2 varikuenda kuchikoro, 2 hasati vakuenda kuchikoro. Orait, handisikuda kuti mutaure mashoko akaipa anonyadzisa, tiri mashoko akanaka andirika. Saka muri kuti kudii kune varume vanoita vakadzi vakawanda asi vasingaende kubasa? Vakafanana nini nini vana vangu nini kutadza kuvachengetedza. Muri kutadza? Muri kutadza? Chimira izvi. Vana vangu ndinotadza kuvachengeta nekuti handina basa. Kujega harisi basa. Asi nini kungojega. Sinyenga iwo vakadzi vangu iwa wamune musika. Aiwa, ndoda kuti mutaure shoko rakanaka kukombisa. Handiri ka. Saka imimi iko zvinozvi zvamuri kuti muri kukonewa kuchengeta vana ava nokuti hamuna basa. Saka ari kuchengeta vana ava ndiani? Vana vari kuchengetwa naamai vavo ndiani. Saka imimi muri kuchengeterwa vana nemukadzi? Nemukadzi. Mukadzi anoda murume. Hanziye bombare. Haana basa nekuti haushandi. Aiwa. Saka vakadzi vamuri kutaura vanoita zvekubika sadza mambara ava ndo vanokukombisa here kana kuti ndimi munovakombisa? Inini ndinoda kuti inini ivo vakadzi vanobika sadza vaya vaya.
inini anodai nini nekuda kuupenyu hwangu. Upenyu hwenyu hwekusashande here? Hwekusashande ikoko iwo. Kana kuti nechingoro muno vajegera mvura. Vane yekuti iwe ndirarame nawo asina. Kwanzi upenyu hwakao. Ndivamwa. Anzi upenyu hwakaita sei? Hwakaoma. Hwakaoma. Sokuona kwenyu mari kuti ndiana kaupira rupenyu. Chigarai zvenyu pasi mudhara. Saka imimi muri kuti muchasvika rini musingashande vana vachishingirwa nemukadzi? Inini upenyu hwangu ini hangu yechainiwo. Mukadzi ndiye achiketa anozwa zvakanaka. Saka mukadzi uyu ari kupiwa naani mari yekuchengeta vana venyu? Inini ndomupa kana achinge auya. Akauya ndomupa. Pamuri kugara kuHarare baba munemba here? Imba yacho yandotodzi. Ini imba handina asi domi. Inini imba handina asi ndine pokumuisa. Mune pokumuisa mukadzi? Haiwa kuno kuHarare. Mune imba apa munogara here? Muno kuHarare nditori baba ndo anemba. Ko imi munorara pari? Ini ndinorara pesi pesi. Kana bhazi. Wewe mabhazi anokutendera here? Asi mukaona zvake munhu anoti imbodzokai kumba mugare kuno kumba nekuno kuHarare kwamuri kuona ndikupi kuri nani kwokunorara mumba kumusha nepekurara panze pese pese muHarare ndinobvumira zvese munhu iyena yatomuona totoro ndiwe muti munhu akanaka saka bhete zvenyu muende kumusha ka akumusha handizvioni kumusha hamuchakuda akumusha kozi inini kana bhazi bhuresiti yapu ndotorarama kana mugaraji inona urara kwanze vakadzi vacho ibasa chairo godhi zvakaoma vacho rama dhora dhora sadzara ora richikomana saka ukaona munhu anoti iwewe ndikupinze basa uchichengeta pamba pangu haudi wenu ini handidi nekuti ndiri mbavha munombira munozombira hauone chinhu ukasiya asi kubva zvawaba iko zvinozvi chawaita profiti chii hapana profiti asi kuti chandogeina ini upenyu hwangu chete ini ndoba mukoma kwete muchana orit mukadzi wenyu makapedzera kumuona rini mukadzi ndapedzera mana ndaane 3 weeks musati mamuona pamukapedzera kumuona ndiye akauya kuno ndikaona ndima kaenda ikoko iye ndiye akauya kuno paakauya kuno makarara pai takarara kumasana panze iye akatorarawo panze akatorara naye pabhuku jere orit musi wemutanga ndopatirabe handie mukona mvura unaye ndatina pabhuku ngausa mari ane akona manetkeis ko mvura ikanaya wiki rese ikaita mubvumbi ichingonaya munonga chikobhadhara ma20 here pazuva ende kuna misha maplastic aiandikatengwa nezvinhuinoenda kumasanga pane matende mune munhu ngaende kuna misha plastic iyoyo